Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Yumba nyakunoa chichidza. Mazai. Kumasvingo. Ndakauya ndine dambudziko rangu remwanasikana wangu asingachakwanisi kuenda kuzvibharabhadzo nekuda kwemhepo dzaibuda dziri paari. Izvo zvandakatsanangurira mukoma Robert nedambudziko rangu iroro vakazondisvitsa pano pana Sekuru Shumba ndikabatsirwa naSekuru Shumba kusvikira pari zvinezvi mwana wakuenda kuchikoro, wakuenda kumabharabhadzo, uye inini ndakavhurikirwawo mune zvanga zvakavanzika zveupenyu hwangu nemhuri yangu. Ndikabatsirwa naSekuru Shumba. Pandakabatsirwa ipapo shuwa ndinoda kutenda nekuti zvizhinji zvandasangana nazvo handichazvioni. Mamwe matambudziko andaisangana nawo handichamaoni. Zvikiti zvairarama zviri mukati meimba ndakazosangana nacho pakati peusiku ndichibva kubasa chiri pamukova. Ndakamanyirana nacho chikiti checho. Chakamboda kumbota nharo ndikachipochera nehwe kusvika chatiza handina kuzochionazve. Shuwa ndinotenda. Kumabasa uku ndakuonekwawo semunhu. Kumabasa uku shuwa ndakuonekwawo semunhu. Ndikatsanangurawo dambudziko rangu rakunzwika. Mufaro uchinyanya kuti chero mumba chaimo nemudzimai zvakufamba zvakanaka. Urwere hwangu taisangana nahwo mushure mekusangana tiri mumba handichahuoni. Wakapedzwa naSekuru Shumba. Shuwa ndine mufaro chero nemhuri kuwirirana kwatanako kwatipamidzirwa. Chero kuronga takukwanisa kuronga zviro zvazvofuma mumba yakaita seshoma, asi pashoma iyoyo tinoona zvava kutibatsira nazvo. Ndine kutenda nemufaro muzhinji. Uyezvo ndinotenda chose. Chandinotenda ndechekuti ndikabatsira munhu ukasanoshandisa zvinhu nemaringe nezvandakutsanangurira kuti enda unoita zvakati, iwe ukanopoya kushandisa zvakureva kuti hazvifambi zvakadii. Asi iwe kana ukanoshandisa ramanake zvinokuda remanake. Uyezvo chandiri kukutendera ndechekuti wakashandisa zvinhu zvakanaka. Dai unga usina kuzvishandisa remanake ungadai nhasi usiri kupopura. Uyezvo enda mberi nechiraramo. Chandinokumbira manake kuti vana veZimbabwe vararame, nevari pasi rese vakurudzirwe kurarama zvakanaka. Hakuna mhepo yepasi peZimbabwe yakanzi inouya ichitonga vana vevamwe yakaipa. Tinoda rakanaka mukati memhuri. Mwana wemumwe ndewako, akubayira zani ndewako. Ukararama zvakanaka neni ndinofarawo. Uchiuya kudai uchitenda kuti changamiri ramakandiitira riya, hakuna chinhu chakakura sezuva ranhasi ndinenge ndichifara. Hazvinetsi ndinenge ndichifara. Mwoyo wangu mukuru. Uyezvo ndiri kuedzera pamusoro pezvaukaita kuti uende mberi neupenyu. Wozotsanangurirawo vasingazive chikarangana kuti aiwa handi chakaipa basi chakanaka. Usafamba usanoromba, asi famba nepasi chigare unowanawo chakadini chinobvawo kumudzimu yekwako. Nesu madzisahwira kuita kwangu kwatinoita zvinobva kumidzimu yekwenyu. Ndo yandinokurukura nayo kuti aiwa vana vatambura rino nerino. Chandinokumbira pamwana uyo chaachemera mukati medare, ndimi mamutunaidza kuti apinde mukati medare rangu. Chandiri kukumbira ndechekuti mwana uyo ngaapone kubva padambudziko raafambira papi.
ndora ndinokumbira kutenda kuti aiwa newo wakaitawo zvinhu zvakanaka. Naizvozvo ndichatusira kubva ipapo. Ucharamba uchitenda nekutenda zvekuti vamwe vanhu vachapedzera vasingachazivi kuti zvazviko murume wayo akungoramba achidini. Izvo aiwa wakadiwa nemhepo. Vari pasi havafi vakakukanganwa. Naiye musikaona havafi vakakukanganwa. Uchanyadzisa vakaipa. Ugonyadzisa vanoda kukuwisira pasi. Ugonyadzisa vanoda kukuwadzira mhuri. Ugonyadzisa vaikuita murume. Ugonyadzisa vaikuita rakaipa. Chandinoda badzimanake kune ruzhinji rweZimbabwe kubva kuna Robert nhasi unoti nyira takakuitira pasi. Ndinoda kutenda nerudo. Ndinoda kutenda vakanditambira mukoma Robert handina ishoko rakaipa randakanzwa kubva kwavari kubvira musi wandataura navo. Ndofunga ndakavatumira tsamba ndichibva kuno ndichivatenda nekundibata kwavakandiita nekubata kwatakaitwa nehomwe mushure mekunge tapedzerwa matare. Ndakavatenda nerudo rwavo ndichiti shuwa zvandaona hatisati taona hedu zvakawanda kumberi asi zvatangoona izvizvo tinoda kuzvitenda. Ndinotori nayo tsamba yacho yandakavanyorera mukoma Robert ndichivatenda kuti ndinokutendai nerudo rwamakandiitira. Vakandivakira musha wangu. Kana ndichivaona mukoma Robert ndinotovaona sababa vangu nekuti zvavakandiitira muupenyu hwangu hwose handina munhu akambondiitira zvakadero. Handina. Nekuti kuona munhu achikutora dambudziko rako oisa maoko make oita rake osvika pakukutsvagira kuti tingakutsvagira zvakadini kuti ubatsirike, iwe wozoonazve muupenyu hwako uchiita seunochinja iwe uchitochinjawo. Ndine kutenda kwavari mukoma Robert. Kana dai kuri kuti Mwari nevadzimu vavo varambe vachivatarisa nebasa ravakapuhwa irero rirambe richipamhidziro, nekuti ndoona sekuti ivo munhu akatotuma kuzosunungura vanotambudzika. Munhu akatouya kuzosunungura. Takafamba vanhu vakawanda isi tisingatauri navo mukoma Robert. Tikasvika panguva yekuzowana zano yekuzowana mano wekuti titaure navo vakatisvitsa pana sekuru Shumba. Ike zvinezvi ndinoona sekuti zvinhu zvangu upenyu hwangu hunenge hwatichinjei. Hunenge hwatichinjei zvokuti nokuramba tichiinda ndichauya chero nemhuri yose sekuru. Ndichauya nayo mhuri yose. Kana dai pfuma ndinongotitenda kuti vadzimu vangu vanga vandizarura pfuma inokwanisa kuti ndisenge mhuri yangu ndouya nayo pano muzoiona mhuri yangu ichipupurawo zvavakaona nezvavakasangana nazvo. Zvakaoma vakuru vanotaura kuti kukwira gomo usengerera. Ndinotenda sekuru. Hauwani chinhu, hakuna inofurira ivete yekuti ukakodzera uri mukati medumba rako uchingozvimha masodzi uchiti nhamo ichapera. Saka nekutenda kwako ndiri kupika kuti ndichakusimudza kubva ipapo. Ndinotenda sekuru. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Wakanaka imuri pano. Vane upenyu hwakanaka vari kunze uyu. Hatsutsvu. Mune here nyakunowa. Zvino kunge makutaura nasekuru ndiro dzasekuru pane zvamunoziva zvese hongu zvamusingazivo munoti kwete, asi nguva nemukana muchaupiwa wekutsanangura nekuchema nekubvunzawo muchapigwa mukana wekubvunza. Zvinotendwa. Makambosvika here mukati menzvimbo dzematare? Kandi makambopindawo here nzvimbo dzematare, angava mapositori kwese kwamunoudzwa nezveupenyu matare? Zvinotendwa. Mukusvika kwako mukati menzvimbo yematare ndiri kuringira mukati mezinzere kwako maitwa chikaranga makare kare. Asi ranhasi hakuna achamisikidza chikaranga chaitwa mukati mezinzere kwako.
zinza rako rani mupatso mumwe nemumwe akumira nemhuri yekwako. Hakuna achaisa musoro pamwe chete mukati memusha wekwako. Nyangwe nhasi ukawana dambudziko hauna wekuchemera. Nekuti vakuru vekwenyu vakakupatsanura mukati memhuri yekwako. Maka kunenge kuri kunongedzerana kuti padaimba yekwangana iri kuita izvi. Padaimba yekwangana iri kuita izvi. Kusvikira pari nhasi. Mwanangu unoziva kuti une jambo rekupomerwa mushanza usina kubara. Chaitwa nemumwe unosvika unongedzwa ndiwe. Nyange kuti utsvage mushando womumango kudai ukauwana une rake, asi wauwana sukupenzi yacho yaunenge wabata mwanangu inoparara ina kwainoenda. Panosimuka dambudziko mukati memhuri yako, mukati memba yako inoita kuti iparadze pfuma yaunenge wabata. Nyange ukapiwa zvivimbiso nevapenyu zvinogona kuzoriritira iwe remangwana, panongomuka godo neshanje wosairirwa kure. Maziso evakaipa mukati memusha wekwako mwanangu akakuringira kudani. Nyange pamhuri yawakabereka chaipo urwere hauperi. Urwere hauperi. Nhasi mangwana ndeichi, warapa ichi mangwana ndeicho, wabatsigwa ichi mangwana ndeicho. Pamusha pako chaipo pawabva haparariki, nyangwe ina handigoni kuparara. Panoita mitsindo, panochemba mazizi, panofamba nyoka. Zinotumirwa kubva mukati metsinza rekwako nemadzibambo ekwako. Mabanzvawe. Musha wako musha wekuti nhandare yekuti wose ada kutsvaga chimbuzi kana ada kutsvaga dondo anomhanya pamusha wako ipapo. Wosikusiya anyira musha wako ipapo. Musha wako wakafumuka mubukiro wako. Mibvuri chaiyo inofamba chirumbama wakarara chaiyo. Iwe wacho unotoitwa mukadzi. Usiku ureri, womuka wakazvidini, wakazvinyira, womuka wakazvitotesa mabhurukwa eza. Sori mwanangu ndinodzama. Yo, ndiregerera paninotadza. Ndiro zvandakatomirira iwewe izvi. Ndosaka ndasina kurumidza kuuya. Unoshungurudzwa. Mashungurudzirwo aunoita ndeyekuti kana nesimba nemudzimai mumba mune musisina. Hausisina. Wanguva murume njee. Unongedzwa nemudhebho wakamira apa kuti uyu murume ndozvauri iwe. Hauna zano. Muchiuno mako munonzwa makasungwa kunge makasungwa neshowa nepasi. Dzimwe nguva utorota ndiyo iri kuita mukadzi asi ari munhu. Sori kwasori. Mutupo wangu nera shombana ndakuzivisa. Ukamatiraroi. Ewo. Kwanze tisu tiri kuroya here naye. Tisu zvetiri kuunza vanhu vedunhu kuti vauya, hakuna muroi vedunhu anopinda mumba memunhu asina kuvhurirwa nevedzinza. Wedzinza ndo vanotanga kutungamira mberi kuhotera weshure. Madzibambo ako ane kurumba kwaakaita mwanangu kuzvinzwa. Haazvina kuitwa nhasi zvinde zvemakare kare. Vanasikana vemukati mezinza rako mwanangu kwaona ari mumbaira. Wacha ari mumba wacho anenge achichema nezvekutamba. Vazhinji vacho ngopiwa vana vachizuka. Mhaka nekuti vakadzi vezvikwambo zvemadzibaba ako futi. Naurwai kana vachinzwa kwavari kunzwa ikoko muridzi vaya achazviziva kuti ndini. Ndataurwa apa. Ndotaura ichi. Animba kusvisi. Mwana wako chaiye agere parutivi naiye anoitwa mukati. Hope chero dzaanorota haudzinzwi. Zvaanoona usiku haasati ambokutaurira. Mwana anoratidzwa zvikuru usiku. Kushanyirwa achishanyirwa maanovata usiku. Achitambwa naye nhimbe kudai. Sandurwa nekushanda. Sezvinoitwa baba. Masikati ndio vanotaura. Aisha. Panga hautaura masikati bati kuusiku anotadzane kuwe. Anotadzane kuwe. Uyu mwana ukaenda kumabharabhatsi zvichizi azoenda. Ari kuenda kumabharabhatsi. Kuchikoro. Kuchikoro hakusi 20.
ndizvandinoda kureva kuti kana achinzi azoenda azobudawo nezvipenyu inge atobatsirwazve kuchikoro ndodambudziko ranyanya kundishungurudza kusvika ndizo kunge atobatsirwa kutanga kutobatsirwa kubva mudende rake musoro chaiwo njere dzakazopangugwa karekare kuzimaita kana mabharabhadzi anozivei mwana wedu ihongo hapana kana zvinozika hakuna akadzimaidzwa kare akaputikwa akatambwa naye kumashure kuwaimboita saigona kuchikoro ivo zvangozouya murwere kamwana wako murwere anoita zvekudi kuti pamazuva apera apo waingodonha kutotanga kutochema kuti ndirikuona mbuya mbuditsira kupira mudzimai wababa vangu mudoko mhepo yacho naitozoita zvekuzobuda uyozotanga kutaura pamusoro peupenyu hwangu ini nemhuri yangu nemhuri yamai vangu yakaberekwa namai vangu achingori mashoko ekuisa matambudziko mumhuri ndobva mushure mazvo ndokunga wakutaura kubaba mukoma wababa kuti uri kuuya kwandiri akabata banga nehari ukafungei nazvo ndakamboenda kuna baba tikamboita kwatakaenda zvikandotaurwa zvaita seizvizvo zvoda kuwirirana nezvandiri kusangana nazvo pano inini manje mwanangu kana wabva kwandirira hanomboiti kuti zvinenge zvakatorwa zvinenge zvakada kuenderana neikoko unobva uchiziva idi unobva uchiziva idi mwanangu kuiti kuti zvinoda kuenderana ikokoba takuteurira kuti madzibambo ako akaromba mwanangu iwe hausi kuroiwa nevatorwa ndopanda pamuenzani zvekuti nyange akava mutorwa anotanga kuvhurirwa nani neukama washungurudza iwe wakanga vambovhurirwa makwara makore emakare kare ukapiwa ndarama uchirarama zvakanaka iwe uchitovachengeta pamusoro pekuvachengeta vakabva vati iya zvingauyi kwatiri here izvi wabva wakugadzira zvinhu zvese bvo izvezvi wakagara pasi mwana pari zvino ndiri kutaura kuti masango ako matema chiri kubuda kana chiri kufamba ndo pasina asi wakanga uri mupfumi upfumi iwo wakapera nesvondo rimwe asi wakashandira kwemakore mazhinji asi svondo rimwe chete wanga wapera nekuda kwezvikwango zviri mukati memusha nenyoka dziri mukati memusha nemazizi ari mukati memusha aunotoona iwe achikushanyira pamusha pako kuziendai kana kisa kudzoni ukatikisa kana nini ndichatodzichengetawo pano totoenda kumba kwevamwe kadzira pasi ndichatodzichengetawo ndiende kumba kuti ndiendewo nazvo kumba kwevamwe izvo izvo kana zvichibvira kisina iwedu vamukoniwa dzichengetawo mudzimba dzenyu zoendawo kumba kwevamwe mwanangu ukaona kisi dziramba dzitambira pamusha dzimwe handi kisi ndweba unoziva here kuti vanhu vanoshinja kuita kisi vanoshinja kuita kisi pamusoro pezvouya woteerera chese chaukuronga pamusoro pemusha wako kana wapedza kuteerera wadzokera kumukuwa wosvika wona zvekuita vako wochiziva kuti iwe zvese zvavakuita waakurondwa iwe nyange uchifamba mwanangu haumbonzwi here kuseri kwako kuchirema kunzwa kuti urikuteerwa chaiko chaiko une zvinhu zvawakagadzirwa kuti mbi uchingofamba kuti urikuenda kunobatsirwa kana uri kuendepi kungozvifambira unorondwa kuteerwa kumusana zvida kuziva kuti ari kuendepi pari kufamba nepi nyange basa ukaripiwa nani zvakane muye munyoro mwanangu matukiro anokuita kana mabvisiro anokuita mabasa anzwisisiki kuti unogara ako pamukowa kuti uzowana rimwe idambudziko basa pacho noti vakuru vanouya kutuka zvimwe zvokuti unozvishautiko ndini ndakamboita zvokuti nokuti umwe anenge ari padivi po unonyararirwa ungotukwa
kuzvigaro zvinopiwa vanhu vani iwe wakatarisa wemberi iwe uchiwa weshure nanangu wakadzikwa mbebusika kunaka wandikuapulaya apa ndikati hani handitanguzira nazvo kanzi waregerei ndewaapulaya ndokuapulaya apa hatichaone kuti zvinoita nepi ndakatoda nokumba chaiko kwana ndiri kumba ndiri palivi uya waapulaya posti yabuda ndaapulaya ndadzoka kuti ndatuma interview akati hakuna asi vakuru vanoti chisingaperi chinoshora unoziva vakuru vanozvitaura vachidaro kuti chisingaperi chinodii ehe vangwari vakangwara asi gonana gona vanhu uyezve muzivo wenzira yeparwa ndiye mufambi wayo chinoziva ivhu kuti mwana wembe waanodini anorwara uchifamba panze apa hapana angazive kuti une dambudziko vanhu vanenge vachingoti ugeri asi vakamumutirwa uyezve une shaviro uvhimiriri mumaoko mako asi rakavhabha rikadzimaidzwa rikadzonyongodzwa kusvika nairo rakafuratidzwa ndatobata pangu pacho mhuka nemaoko angu kutongoro kana mhuka yakangozvivatira ndobata asi zvakaperera wakapedzwa niwe kare kare kwiteiko zvinezvo iwe pawaifunga kuti unosekererwa waiti unodiwa muroi mwanangu ukamupa mwana wako uyu kuti idya achingopedza kumudya mangwana aruda mumwe mawirirana kuti chindika ndikupe mwana wangu badzi vadzobva wandiregerera mangwana anda mumwe wakutotya kuti umupe zvese zvauinazo anda kuziva kuti wazviwanimbi wasara neiwe saka muroi anotendai chinopa kuti muroi azotanga kuroya chinotanga chii igodo neshanje ndo chinotanga kuti muroi azotanga kufamba kuti azoita mashiripiti esai kati azotanga kutumira zvinhu mukati memukova wake kurwadziwa iko dai zvaita zvangu dzimwe inungo futi dzekushanda chai dzimwe inungo vamwe varume vanoswera vachidikitira ziya vachishanda vamwe vakadzi vanoswera vachidikitira ziya vachishanda wobva azviona kunge aiwa unenge wazondikurira iwe unoziva here kuti dzinza rako ndere umambo asi umambo iwo hausisiri mukati memaoko enyu waa mukati menzvimbo yevatorwa pakabatirana midzi apa midzi ikafamba munhu aitora urombwa mukati memusha wamwe aitora urombwa mukati memusha kusvika musha wese wazara urombwa zveni nevakatora vacho vane hwavo nevacho vaisada kutorerwa vane hwavo angozvinzwa ndosaka mudzimi yakazosvika mukupata musha kuti hatikagari mumusha une ropa kana mumusha wakasviba gamba nekuti mumusha mene munofiwa zvisinganzwisisiki muchinge kana mafiwa kudara hakuna kana soro jena unochiti anosimudza musoro yekwaka kuti ngatimbovambei timbonzwa kuti kuparira kuri kuita vacheche mumusha chinyi hakuna vanenge vakatsiritsira zviso pasi kudai gamba nekuti vamwe vacho vanozivana pakati pava kune rumwe rworume rumwe runototyisa munoritanga wamira pai nomuswera wamunyu zvino asi vakuru vanti chisingaperi chinoshura izvo hakuna imumba mako chaiye nemukadzi wako wauri kugara nayo unoziva kuti iwe wakapikirwa zvokuti usaite mudzimai kuti unochembera naye munomboona here murume inokuda mumba mako anenge achaenda kunge achagara kunge achaenda kunge achatuta nhumbi kunge achaenda unongomuka so unokusha kuti kutukana uko zvapera zvezvinozoudza kuti apane nidhi yekuti titukanira mwanangu kana mhepo ichinge yapfeka mumba mako kana kuti mhepo yakaipa ichinge yakugara unozopepuka wazviita wazvinzwa iwe wobatsirwa kubva kutsoka chaiko chaiko kusvika pamhanza kunamata kuti zvawafambira pano mwari wako nevadzimu wako vakusesekedze unosvika chinokuponesa mwoyo wako nekutenda nezvauchaitirwa pano azvinzwa chero zvekumba kwacho ndichakupa unonetsa ikoko chero mwana ndichamurapa iwe ndichakurapa zvakare nevasara kumba ndichavarapa mune vana vangani mushande kupiri kuzaka masvingo
masvingo vanenge vaita zvekupanana uroi kuti mumwe achichitoro mumwe parutivi wogogodzera mumwe akungarukumbira hupfu torawo masvingo yakasiyanei negogo abva udaundisa kwavaroi mhani chipedu mubvunzo sekuru hanzi kana muine mibvunzo nezvichemo zvamuinazvo zvasara nguva yenyu yekuti munge muchitsanangura ini pangu pandataura ndoziva zvekuita nazvo zvese zvataurwa nakanganire vanozvipedza asi kana paine zvimwewo zvavasiirira inguva yenyu yekuda kuzvibvunza izvozvo uyezve inguva yenyu yekutsanangura zvimwe zvamusina kunge mapiwa mukana kutsanangura nekuti pamba muchiti hongu maifanira kutsanangura saka inguva yenyu yekutsanangura ndingati zvangu zvizhinji zvavanga vachitaura sekuru ndo chaizvo zvandiri kurarama ndiri ndandine ufumi asi ufumi hwakangoparara nenguva doko doko ndinombozama kuti ndifurufutike ndidinewo ndishanyarika asi hapana chodini zvinobuda kumabasa ndo sezvauri kutaura ndizvozvo chaizvo chero rokuti ndibvunze chairo ndiri kutosha kuti ndobvunza zvipi nokuti zvose ndo zvazvo mwana kuchikoro haindi angoti apfeke uniform dambudziko ratouya anga afomuti aringa ari form 3 zvakatanga ari form 1 asi kuti pamwe tambota sekuti zvaita sezvekugadziriswa zviita sezvaanani saka kezvinezvi panga kuita form 3 apapa zvava wese kungopfeka uniform ipa ichinobva yawe handizivi kuti neuniform zvakakona napapi nekuti ikoko kuchikoro kwacho niwangoti kupinda pagedhi rechikoro zvatouya asi angobuda kuzhe kwegedhi haatoarandi izvezvi apa paholiday tomuti chindanoita maextra lessons eform 3 sezvo form 2 neform 1 usina kuti zvakanaka zvatangazve mwana wako uyu anofanira kugadzirwa nyora dzaakatemerwa dzichiri kumushana pake ndichazokuudza kuti munhu akamutemera ndiani umaiwoneka mhepo ipedzerane nasekuru musha hapasvikiki zvavari kutaura hapasvikiki panofurwa vanhu nemabwe nekundirwa mavhu pamba pandakavaka adirwa mavhu hapasvikiki pamba ukavata unengochingudza pamusoro pemazinge kumanya zvinhu zvichingomanya ukaita chinhu ukatirega ndinde kumba ndokuita muchovha ukatirega ndinde kumba haungazosiyi muchovha mudondo rega ndisvike muchovha mune muchovha maimba vanhu havachafari vamwe havachatokumborosi muchovha waya unotofa dzekuri uri parwendo wotoshava kana nezano kupedzera watotengesa vanenge vachidirwa mafu pamba ndavanana vaigara mai vangu ndakavaka musha uchigara mubasa saka mai vangu ini ndo vaigara paimbapa nevana vemukunda inini nditobanda kuti ndiyo mudzidzo yenyora iyi wana achida kuti ndati zvingazotonzimisa ndizoshaya nguva yakuzokutaura saka ipapapo ndobaidirwa vanhu mavhu nekukurwa nematombo kamusukuru kambuya andaupatsannurwa mbuya wangu muzukuru kari pamwoyo kamusukuru saka amai varipi amai mai vangu vari kumusha saka mhepo ndinozongonetsa yemwana yatadza kuti mwana aende kuchikoro izvezvizvi yakazotaura izvezvi kumashure kuva ingodonha achingochema saka izvezvi ndopa yakazotaura kuti inini ndiri kugara muzvitangwena ndiri kugara muzvitangwena wakavaka musha wakanaka kudai ndimainini ava mudzimai wababa ndiri kugara vana vangu inini ari kuita zvekuzvitaforya mbanje iwewe nemunin'ina wako shumba garai ipapo zvikaputa futi mudzidzise iwewe nemunin'ina wako mune zvipo vana imi iwewe kwakutende paini inzi iwewe une mari saka achitaura
mukadzinyina wababa wamai vangu ndo aibuda mhepo ichibuda panani pamwana kwevai saka kuti zvatitorona sekuri kuti wokutaurira manje hapana nekuti baba vangu ino anoenda kupostori kwamarani kwavazvibata hereko handi kune vaprofita tichaziva kuti vanozvibata kana kuti havazvibati nekuti pati vane dambudziko rokuti kungosanganidzana kuti zvotakaita izvezvo kutotukana nekutopopotedzana kutongobva panokurambudzana hapana anotaura asi nemadzimai avo vanoenda kwamarangi vanoenda kwamarangi vose vanotopfeka magemenzi so makazomboudza here kuti baba kana kuti makaona here nzira ingasvike shoko rekuti pane mhepo iri kubuda pamuzukuru wenyu mwana wangu iri kuita zvakati kuna baba nzira yakazoita manje sevanhu vanga vasingasanganidzana vakarwara mukunda wandinotedzana naye dangomba medu saka patakaita urongwa hwekuti ndomuona vhiki dzaperaji takandosanganidzana nababa saka pakuzama kuti titsvage nzira dzokuti tingabetsera sechi mukunda uyu ini ndatoti baba inini ngatingoita izvokuita kuti mukunda adini tibetsere mukunda zvakawanda wanda zvimwe hatidi bhozi tine zviri kutipisa pamwoyo hatidi kuti zvibudise pachi pamukunda uyu sezvo tiri kumba kwomukwasha itai kuti tinzwisisane panyaya yatidi yatafambira saka moziva kuti semunhu unenge andingorione zvake vaingopindura vachingouta zvazvoguranya zvokusvika pakuti zvakasumudza hasha dzako hatizvezvi baba muri kupindura zvo zvakashata kudai tichitaura nawe dzedambudziko mwana wangu asindwa chikoro nekuda kwomukadzi wenyu anopaona ndinobva ndatoti atleast chero tikati kunana bati vatozvinzwa saka ndandine munin'ina wandinayewo une dambudziko rekuti kuroorawo harori akaroora mukadzi unoinda izvi mwana wake yakashaika kubasa izvo rokuchikoro kupoliko but kuti nangiri awane attachment zvikutonetsa saka wakapindura kuti chimanje baba vakatozoti inini pavhiki dzaperadzo mwana wangu kubvira mwana wamudzimai wavo wakachera gurwe pamukova wemba yamai vake akandosvika pachibhodhoro changa chine dombo nemvura ivo ndobva vatora dombo chibhodhoro chandobva vazvidira musoro iyo baba ndobva varwara mvura yakarira ichiuya ndikarwadza saka vakati ndakarwara zvingaite imimi wakomana ndimuri kuenda kumadzibaba muchinodini muchindotora miteuro yenyu muchaucherera pachi ivo vanoti mushonga munoda madzibaba munotora mushonga mwanochera pachi baba vangu muchirusane nekuda kwegono remachi remamai ndati ini baba ine maoko anga akachena chero pamaprofita kana panevechivanhu pandakaenda handina mudzi wandakasenga kana zvirizvo zviripo hazvo ndozvatati imimi kana kuziva kuti zvatoita ngatichifambai tizviwane tizvigadzirire zvaita tizvigadzirise handisi pombaona saka izvezvo zvemanje ivo vanoti inini ndiri mupostori handina kwandodini kwandinoenda but inini nekuda kwedambudziko randosangana naro nokuti izvezvi mwana hadi kuchikoro munin'ina wacho niwe wandotaura ndinotori naye kaimba mudzimai ndinaye izvezvo nga achingori panhoo mugara munogara achingori panhoo zvavari kutaura zvemumba hapana bonde hapana matambudziko ose aunenge uchiunganidza izvi ndechimwana chidoko chiri kuita ECD chiri kutoenda kuprivate chirikuti hai kuchikoro hachadi ngavabude ngavati vasangane nesu vataure shungu dzavo tidzinzwa kana paine chakatadzwa mwana uri papamwe pane zvavakatadzikwa ndizvo taura henyu takamirira saka hachichiye chidoko-doko mozanoseka pamwe achidambudziko chimaunganidza chana chidoko-doko chotora kuti hatichadi chikoro saka pakudero papapo unozoramba uchizviunganidza kuti matambudziko avo ambonyanya kundiwira ndakatenga chigayo pakabuda mhepo iyoyo ndobva yataura chiti iwe une mari izvezvi une chigayo ndakubva panapa kubvira kubva pamwana ndakubva pamwana ndakunda kuna pati kubvira munin'ina wangu nomukoma wake kumunda kwavari chigayo chiri kokondoda chiuraya ndopakatsva beotri chigayo saka mweya wakandipinda inini ndakafunga vanhu pachaya chiri pachikati ava vanhu ava vanogona kuita mweya wekuzondisira shuga
kuchigaya changu chikadi chikafa ndobva ndadzura chigaya chacho ndobva ndandochiisa kumwe kwandakachiisa kuna mai vemudzimai wangu because kumusha kwangu inini hakuto chero ndikada kuti ndifunge kuti mweya wakuti rega nditekoka nokukaruka ndototi mari hachakwana ndotorega kuendako saka kunowatotase tinokwira kumusha kwemudzimai ndokwandakasinga chigaya asi ndiri kushawa kunoita pondo kuinda pondo kujoka ndiri kuishayiwa mari yekusvikapo chigaya chakangondosiyiwapo asi hasati ndasvikapo pachigaya pangu yakafa yandadiridzisa handikwanisi kuigadzirisa mbato yangu yose yemavoko munda chaiwa ndandakarenda zvezvi ndandakarenda for 2 years ndobva ndangozonzi ndakurima kamwe zvikanzi munda wangu ndakuti ndakonata ndagara pasi manje mari muhomwe kuti uibatanidze izvi zvekutotenda hama dzimwe dzinotongondidzisawo dzekumusha kwemudzimai kuti unongochema moko kandawo chimari kandawo chimari kusvika ndisvike pano izvi zvichero kuti uti kutenga chikafu chako tatoona tikatenga chikafu kwatoti hatikuzivi kuti tofamba sei tatoti mai mwana chidigai mabaro titofamba tichidii kutodya sadza chako ndora tatodya zvezvi baba matozodya pano kubva uko kubva kumba kubva kumbiri kuchiredzi tatoona kuti titenge nezvimari zvatinazvo hatizivi zvekuti kwatienda ku zvinondomira zvakadini rega tingoshingira ngodya miguri yatinayo akaoma azinikizini mwana kuhama kuti hama wada kungoshaudhawo tukaone padira hapana unondida hapana muzi umwe wandakatozombomuka ndichifara ndakatoti mudzimai ati nonga sekuru vanenge vanondida ndarota ndichitodzi musha wandakupa muzikuru ndeuyu ndobva ndakamuka chiti iro zvazo dziriwo pasi ndisi ndambowana hwani unotiti hwani unondida nekuti sekuru vanditaridza dura ranga rimuchidzi rine itsapi yanga ine zviyo zvakudhara zvasharuka nemutano uripo wanga wanzi washaruka asi kuzasi kwachimuka kune girini yange yakanaka ndikamuka ndichitsanangura mudzimai achiti ndawana umwe wanondidi unondida hama baba izvi zvinobvawo zvakakura vachichiwa mwana wangu handizivi chinongondibata kuti ndikuvenge hapanawo kuti unomutaurira ukamunzwa akakunzwa dambudziko zviredzi kakasaka kumusha kuzaka kwaruganda kuchichidza pachichidza ndokune hama ndokune dzinza rangu asi isekuru vedu isusu vari kumuzarabani ndokuna baba vasara nezvimwe dzinza izvozvo izvi chero kuti upfeke uwane hembe dzokupfeka chakuti iye zvekutouya kunogona achitoseka chiti handopfekei ndo hembe dzose dzandakatopfeka idzi iwe pazviseka ndo hembe dzose hembe dzandinoti hembe dzandakatopfeka izvezvi ndidzo dzine dzandinadzo munangire ndo vanturume yose ai kukumba kunosara nombei dzebasa kani dzebasa ndedzasarapo idambuzi izvi zvimwe dzapera kuti handine mari yasvika 1000 asi mari yedu yakasonzaepoidzi mari yenge svika 900 but pamari yeyu ndikakudza mari yandakabata chandakabata i150 uya kana zvaazoita uya anoziva zvekuita kuzongopawo 150 ndo mari yandakashandisa zvandinotobatana nhasi una anambuya nanasekuru vachi kana chiri chikafu hatingachiverenge out of 1000 tingaverenga kuti chikafu 150 ndo yandakashandisa chinhu chandiri kuramba ndakatarisa mumba kuti ichi ndakakutoti vana vazoenda chikuru ndakatozoenda kutoti hazvichipadzi vanoziva zvezvi katapila mani ndakatozoita kuti vana vaende kuchikoro
mari ndisisina. kutsvakiwa varume tinodzimira kumana kasei matsvukira aita murume uyu maziso aiwa upenya unamuitira zvakanaka hazvina saka baba vanu vakadzi tu chete Vani vakadzi vaviri. vana uri muri vangani vese Vana tanga tiri 10 asi wane akazoshaika wamani nekupedzisira. Saka ndiwo wavanotobuda pachena vachiti iwe mukadzi wako nehazvanzi inotevera ino ndo vakauraya chi mwana wangu kubvira mwana wamaini navo. Saka hondo yacho nehai ezvine zvinopawo tombototi dzimwe nguva ukatombosununguka unogona kundifondera baba asi kana zvikatokwidza patomborosana pataurira. saka jecha raidirwa vanhu iri richiri kungodirwa nanhasi hapachagari vanhu nokuti ivo vakatozobvapo paimba pangini vakaenda pamba pavo panova paguta pana baba vavo. musha watodongoka kuti dongo rokutamba idongo rekutoti chero musha undaka waka 2013 pano musha unga waka 2013 ukadai mukandosvika mukapaona chero nemi munogona kungotaura nawo zvamunotaura kuti vanhu here mhepo here yaiputsa asi midhuri yakaputswa midhuri yakaputswa pandakaputsa nemaoko angu ndichida kuti ndiextend ndo patakakona navo vachiti ye mukadzi wako wauraya mwana wangu kusvika ndatengesa material yana ndatenga ndichiti extend imba sezvo ndandine vazukuru vanga vakawanda ndida kuti ndigadzire musha wati kurei kusvika ndatadza kuti uchipadzokera pamba paya. uri kuzaka musha kuzaka village inonzi chii makuva kana kuti rwauya asi vazhinji vanoziva kuti mahara ndichifani chief nyakunowa ivi anonzi shumba nyakunowa kam saka upenyu hwachone hunotorema zvokuti dzimwe nguva ndaitombozoseka chero dambudziko racho ndinaro kuti zvoshava kana nemunyo wekuti ndiise mumuriwo ndichishanda ndichitambira mwedzi nemwedzi nhamo yangu yambonyanya kudai yambodini. Vana izvizvi zvikwereti kuchikoro vazhinji vacho umwe watova nekuda igore rotokwana ndisingawani mari kumubhadhara. chikoro ndechipi Uyu akudzidza aidzidza panonzi pafakosi iri mutriangle kino zvaakudzidza kuprivate inonzi Verengani. Umwe wacho unomutevera unodzidza panonzi Padhunoza ndo zvine zvikwereti iyoyo nechidoko chimwe chiri kuprivate chiri kudzidza kuprivate inonzi Gabebasi. basa raunoshanda ndiripo ndemzo Ini ndiri gadi muchengetedza. watoni vana vangani vana mutambira kwatingani pakuita basa rawe tingangoti 300 zvinari kukukwanira here pavana vakwa kukwana ndokwasingakwani haakwani zvachose. tava nenyu rimwe muri ipapo kubasirana vano vana rimwe aripo amini vana achine mubvunzo vapachine mumwe nemubvunzo ini kwandiri ati asisina kana takaitoti tabva chibvunzo kuti vachabuda vataure vega zvinotaura vagumira mugwagwa. aiwa vana kugumira mugwagwa tichavabata hawa gumira mugwagwa nyaya wanoitwa bonde bonde ramunoitwa iri baba rinongoitwa nguva dzidzisi rinoitwa kwamuri imi zvaitika pamazuva apera asi kuti mune mudzimai tisangane hameno zvane ndichingonzwa kuti hazvitoiti achangamira vatsanangura vachitivo imi munoitwa mudzimai haichokwadi kuti ndinombomuka kuri ndakatota sezvezvo asi hadzisi nguva dzose dzandinozviina
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. Msukuru wa